Mama ndakagara nawo pasi. Asi havana chavanotaura chinobatika chine musoro. Okay. Mama vatode kunzwa nezvenyaya yababa. Titozive kuti zvakambonyatsofamba sei pauviri hwavo. Hapana kuonesana kwandinoita naye. Nokuti iye Mike dai aiziva kuti akazvarwa, akachengetwa. Dai akati sekuru akapa. Togara apa, totaudzana. Kwete kutanga amhanyira kuno. Muona kuti zvinoita here. Hongu nyaya vakatoitaura tichitori musikana nemukomana asi muziva kuti ndachingoriwo mudiki ndekuti hazvina basa izvi zvinowanika vamwe vanongokura vana vasina ana baba. Okay. Asi ndaisaziva kuti inyaya tu dzakasiyana, munhu akafirwa nemunhu asingatozive baba vake. Yeah, sure. Ana sekuru vacho havana chavanotaura. Mike usadaro wakura iwe, wakura handiti. Nini munudze chokwadi, ana sekuru vanongonyara. Saka ndakakuhura. Ndozvauri kuda. Ndakakuhura. Ngango yacho yareba mama, ndichikubvunza iwani. Yareberani? Ndakakuhura. Kuti ndakakuhura. Kana wanetseka pandakakuhura napo ndepapa bvunza apa. Ndo panoziva akandinyenga wacho wazvinzwa. Mama. Usati mama. Ndati chuya uvhure. Baba wenyu munawo. Imi mumukorokota wacho uya uvhure. Uone paakabuda napo. Ovhunza. Asindinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndonzi DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So tauya nacho zvakare chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. So tinokutendai nekuramba muchifamba nechirongwa chino misi nenguva. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano ndokumbira kuti usiya wa subscribe pa YouTube channel yenyu. Zvakare musakanganwe tiripo pa Facebook, tiripo pa TikTok. Right, panapa ndine mhuri yandakagara nayo ndisingade kupedza nguva tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Ndine mhuri yandakagara nayo pano muchirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Wakandifonera ndikati aiwa no regai titsvage zuva ratinogara nawo pasi tonzwa nyaya yawo kuti yakamira sei. Saka nyaya yawo ndo yatauya nayo pano, taakubatsirana imimi nesisu tiri pamwe chete. Chiregai tinzwe nyaya yawo, tinzwe kuti yakamira sei. Kana zvichikwanisika kubatsirika tobatsirana tichipfuurira mberi. Right, akoma makadii? Ndinani makadii zvenyu mukoma? Ndinofara hangu kuri sei kumba? Kumba kuri nani zvako, ari sei mabasa? Aiwa, mabasa akanaka. So handizivi kuti makasununguka here kuti tauriro zita renyu kuti munonzi ani mimi? Zita rangu ndonzi Mike Jonas. Mike Jonas. Alright, munogara muno muHarare? Ndogara muno muHarare kuWaterfalls. Okay. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Amai makadii? Ndiri nani, makasimba here? Tinofara hedu. Kuri sei kumba? Kumba kuri nani zvako, hameno kuri sei kumabasa? Aiwa, tiri kungodaro. Mwana ikwa muna mukomana musikana? Mwana musikana uyu. Wakwasha wari kuwanda. Aiwa, tinotenda tinokutambirai kuno ku Tichkach MTV. Right. Baba ndakanzwa muchifona ndikati aiwa regai tiuye tigare pasi tuonesane kuti tingakwanise kubatsirana sei. So muchidimbo mungakwanisewo kunditsanangudzira nyaya yenyu tinzwe kuti yakamira sei? Chekutanga maita basa nekuya kwamaita. Saka nyaya yangu mamiriro yakaita inini ndakaberekerwa kuSouth Africa 1996. Okay. Saka ndakaberekerwa ikoko ndakauya muno muZimbabwe 2001. Okay. Saka ndauya kudaro nyaya ndeyekuti handizive kuti baba vangu vari kupi. Okay. Ndakangorerwa naamai. Sirege ndidzoke kumashure zvishoma. Mamiriro azvakaita ndeyekuti munongozivawo kubva uchikura
ndingoro mudiki. Naiona vamwe wana na baba wavo zvinhu zvinorwadza. But chona vamwe vanobudana na baba wavo na mai vavo vakakwana semhuri. Ndizvozvo. Asi ndakaona kuti nini handina kumbokwana. Vamwe vakakwana vana na baba na mai. Saka ndonyaya iri panapa muzuva ranhasi ndava kudedzera kuti tikwanise kurukura mukwanisa kundibatsira. Alright. Saka mama makambogara nawo pasi here imimi muchivabvunza kuti baba wangu wari kupi? Mama ndakagara nawo pasi. Asi havana chavanotaura chinobatika chine musoro. Mama vatode kunzwa nezvenyaya yababa. Nditozive kuti zvakambonyatsofamba sei pauviri hwavo. Alright. Saka imi makaberekerwa kuSouth Africa muchizobva kuSouth Africa muchiuya kunoku? Ndakazouya kunoku 2001. Ko mama makauya mese naamai? Takauya tese naamai. Muchibva kuSouth Africa? South. Ndakaitira chikoro changu ndakadzidza kukwadza neextension uko. Takagurira. Saka kubva ndingori mudiki zvinhu zvekuti ndaisanyanya kuzviitira shungu. Asi munongoziva kuti nekukura unozongopedzisira pfungwa dzinenge dzakuvhurika. Wakuona zvinhu zvaakuchinja. Saka ndopandakazoti nekukura mama ko baba vari kupi? Ndopakatanga nyaya yese ipapo. Svika muzuva ranhasi mama hapana chavanotaura chinobatika panyaya yababa. Pane here umwe munhu wamakamboisawo pakati apa muchimbowabvunza mama kana wana sekuru kana wanaani kubvunza kuti nai chimbondibvunzirayo amai wangu kuti ko baba wangu waripi, kana zita rawo havasi kumbotaura zita rababa? Zita rababa havatotauri. Ndakatomboisa nasekuru pakati. Ndakambofamba muhama, ndakambofamba nemaprofita ndichitsvaga kubatsirwa. Asi hapana chikumbobuda. Panongoenda pese kumasowe kana kuman'anga chaiko. Vanongonditi taura namai wako. Nanzi taura namai wako kuti chii? Taura namai wako nyaya yababa ndovanokwanisa kutokudza chokwadi. Saka mama kufamba neni kwacho havasi kuda. Ndakati ande pane muprofita akati handiti tidzoke tese. Havadi. Saka ndo pane nyaya. Ana sekuru vanongotaurawo zvakafana neizvozvo. Ana sekuru vanongonditi taura namai wako ndovachakudza kuna baba wako. Isusu panyaya idzi taita mudiki. Ana sekuru havatorinawo simba pana amai vangu pane nyaya iyoyi yababa. Alright, aiwa tinotenda. Rega timbonzwe amai makavatora rini? Mai ndakavatora 2021 ndopandakaroora amai. Alright, mama ane vana vangani? Tine vana vaviri vasikana. Alright, aiwa ndinotenda. Amai baba wakambokutaurirewo nyaya iyi kubva muchidanana here kana kuti makugara mese? Hongu nyaya vakatoitaura tichitori musikana nemukomana, asi muziva kuti ndachingoriwo mudiki ndengoti zvina basa izvi zvinowanika. Vamwe vanongokura vana vasina ana baba. Asi ndaisaziva kuti inyaya tu dzakasiyana, munhu akafirwa nemunhu asingatozive baba vake. Handauziva kuti zvichazotipawo maproblems. Alright, ngati zviri kupai pane matambudziko here amuri kusangana nawo, zviri kupai maproblems here kana? Maproblems akawandisa. Hatitogone kana kuti taita vadiki pamaproblems atinawo. Chichimbonditsanangudzirirewo mama acho. Mwana anongodonha kuchikoro, unogona kungofonerwa kana izvezvi kutonzi mwana adonha uyai kuchikoro. Vakapinda basa zvinongopera zvakadaro. Mari ikauya panorwara munhu, mari inogona kusauya. Saka zvinhu zvekuti isusu zviri kutotraumatiza brain nekuti maproblems acho. Alright, mwana anodonha sei? Hanzi chii chiri kuitika pane mwana? Ndepfari. Anongodonha ongoti otonyarara kadaro. Right, imimi makambozvifambirawo here muchida kunzwa kuti chii chiri kuita kuti mwana anga achidonha ari kuchikoro? Hatanzwa nekufamba. Ende tinotozviziva kuti chii. Problem yakatanga nababa vacho. Ndo vaitonzi ndichizobvunzawo mama. Ndo vaitotaura kuti baba vacho ndo zvavaitawa. Vari kuchikoro vari mudiki ndo zvavaingoita kuchikoro. Saka nanhasi vanozviita sei zvazvishoma. Zvakuwandira kumwana manje. Tichifamba tinongodzwa kunzi nyaya ingori 1 iyoyo. Ati zvaravini. Tsvagai baba. Ndo pangori nenyaya yese. Alright. Asi imimi semurorawo wamwene nemuroora ukama hwenyu hwakaita sei imimi na amwene wenyu?
inini naamweni wangu tinowirirana asi ndine maboundary. Okay. Tinotaura nyaya tinoita sese samai nemwana asi ndinozoti idzi nyaya idzi kwandakusvika uku kwakumakata apa ndofanira kudai apa ndofanira kudai. Okay. Handitotauri nawo nyaya dzake dzekuti kuvabvunza kana kuti baba ako zvakamira sei. Aiyo. Alright. Kukumbovabvunzawo kuti nhai mama watezvara wangu wari kupi? Hamusati makambovabvunza? Ndakambovabvunza. Ndakavabvunza vakanditi handiti murume wako unaye wangu unomudi. Saka unotongoona ungoti pakaipa mai havatotangike mama. Nyaya idzi havatangike. Alright. Aiwa ndiri kuinzwa nyaya yenyu. Ko nyaya yekudonha kuri kuita mwana kuchipatara hanzi mimi maimbodonha? Ndaitombodonha kubva ndingori mudiki, ndoringori dambudziko rangu. Okay. Asi harisiriro chete dambudziko rangu. Kubva ndingori mudiki ndaingorota ndisangane nemunhu pabonde. Okay. Asi uri mudiki unenge usingazvinzwisi kuti zvinhu zvacho zvikumbonyatsofamba sei, zvinorevei. Ndizvozvo. Saka inyaya yekusaziva kuti baba vari kupi inorwadza, haisi nyaya yababa chete. Asi nyaya yekuti mai vacho since varipo vari vapenyu vaifanira kunge vachindirwira hondo dzangu. Sure. Asi mai vacho havasitondirwira hondo dzangu. Maproblems acho ndosaka asiri kutopera. Pane kuti amai vandirwira vachindimiririra saamai, matambudziko acho ari kutowedzera. Okay. Saka dambudziko iri rekudonha iri rakatanga ndichitori kuprimary, rakatanga ndiri grade 3. Okay. Ndoparakatanga nanhasi ndotozviita. Okay. Zvari kuita pano neapo. Kana pabasa pacho kuti ukwanise kushanda pabasa vakatongoziva kuti pabasa ndozviri kuitika, basa randaita ndakutomiswa basa. Okay. Richikutofamba hapana panyaya dzemabasa nenyaya yedambudziko iroro. Okay. Ya pakashata. Saka mama makambotaurawo nawo here kuti mama ngatimbofambe? Pane pamakambofambawo here nawo amai muchienda kundobatsirwa muri pamwe chete? Hapana pandakambofamba naamai tinobatsirwa pamwe chete. Ndingofamba nemudzimai wangu chete. Amai vanoramba zvekufamba. Okay. Amai zvekufamba havatozvidi. Alright. Saka vana sekuru wakaramba kukuudzai kuti baba wenyu wari kupi? Havana mimi makazvitarisa vana sekuru kusaziva here kana kuti vanozivawo asi havasi kuda kukuudzai? Tinoona kunge ana sekuru kusaziva. Okay. Pane nyaya yese ndaamai. Ana sekuru handifunge kuti vane chavanoziva. Okay. Amai ndo vasiri kuda kutaura kuti baba vari kupi. Alright. Aiwa ndinotenda nekuda kwekuti amai vacho varipo tichakwanisawo kuti tinge tichigara nawo pasi tombonzwawo side ravo kuti chii chiri kuitika kuti wasange vachikuudzai kuti mimi baba wenyu vari kupi. Saka imimi ngatiti imimi zvinhu zvaramba zvakadai, amai varamba kutiudza kuti baba vari kupi, menge muchifunga kuti nyaya tingakwanise kuita sei? Mafungiro anandiita ndeyekuti amai vakanzi varamba tinenge takutsvaga rimwe zano rekuti ndingabatsirikane sei. Okay. Ndo anga ariwo mafungiro angu. Asi shuviro yenyu mimi ndiye kuda kuziva? Shuviro yangu ndiye kuda kuziva kuti baba vangu vapenyu here kana kuti vakafa. Dai vachinzi vakafa amwe dai tisina kutogara magariro atakaita tisina kutombokutsvagai kuti tibatsirane. Sure. Asi handisitoziva kuti vapenyu kana kuti vakafa. Ndo pakundirwadza ipapo kuti saka zvichapera sei. Okay. Kuti zvinhu hazvinombomira mushe ndezvinhu hazvina kutanga nhasi. Asi kana uchiri mudiki unenge usingazvinzwisisi kuti zvicharamba zvakadai kana kuti zvichazochinja. Sure. Saka zvinhu zvacho zvokutowedzera nekukura kwandinotoitawo. Alright. Saka imi makaberekwa muri wangani? Mune vamwe here? Mama wenyu vane vamwe here vana kunze kwenyu? Havana, ndingori 1 chete. Okay. Havana vamwe vana, ndingori 1 mukomana chete. Okay. Saka hama dzenyu mimi dzitori hama dzekuna naamai? Hama dzekuna naamai ndakatopiwa sene muri kuna naamai. Okay. Kwababa handina kana wandinoziva kwababa. Kana kuzivawo kuti kuna baba kunana handina kana wandinoziva kana kumbo hapana kana trace inokwanisa kutotrace kuti pana hanzvadzi kana pane munin'ina wababa hapatorina kana history yese. Okay. Ndo nyaya iri kunetsa ini pakati pangu naamai. Okay. Havasi kuda kutaura nyaya iyo. Alright. Saka naamai munofambidzana here imimi muchimboshanyirana muchitaurawo dzimwe nyaya dzisiri idzi munowirirana here naamai? Naamai kuwirirana tinowirirana. Pane dzimwe nyaya dzisiri dzababa tinotowirirana. Okay. Asi ndikavaudza matambudziko andinosangana nawo vanongoti zvichapera.
hapana zvaanokwanisa kumbotaura zvine musoro kana kundikurudzira kuti ake ndikumiririrewo nekuti tifambe tese kuti upenyu hwemwana wangu uite zvakanaka uchinje hapana havadi kuti tifambe tese ndomamirira chazvakaita. Okay. Alright, aiwa ndinotenda ndiri kuinzwa nyaya yenyu. Mainini saka menge muri kufunga imimi kuti amai zvavari kuramba kufamba zvavari kuramba kubatsirai panyaya idzi zvikaramba zvakadaro menge muchifunga kuti zvinoitwa sei? Kutsvaga zvimwewo zvinotibatsira nekuti kana ivo vasiri kuda hatina zvatinogona kuvaita. Okay. Asi tinoziva kuti zvatauya panapa kudai munogona kutibatsira imi. Alright. Ndokusaka tokutsvagai nekuti zvatambovazama tega zviri kuramba. Pamwe imi munogona kutibatsira. Alright. Ko wana sekuru imimi ukama hwenyu ona na sekuru semunhu akaroorwa mumba wakamira sei nana sekuru pane zvakarinyira kupeka maimbonzwawo here pamusoro patezvara wenyu baba wenyu murume wenyu? Handina, hakuna kana anotaura nyaya dzavo. Okay. Handitozive pamwe havako unogona kutaura nyaya dzemunhu asingatoexiste. Hatichatozive kozi hakuna kana paunombofungidzira kuti vanenge ndivo vari kutaurwa. Hapana. Hapana. Alright. Asi imimiwo shuwiro yenyu maida kuti baba wawanikwe here kuti zvinhu zvifambe zvakanaka? Hongu ndo pane shuwiro yangu ipapo nekuti nyangwe inini iye zvine ndatoone dambudziko. Ndakakwira kombi ndikarobwa nematsotsi ndikarohwa izvezvizvi mbabvu dzangu dzinorwadza idzi. Kufamba ndiyo nyaya 1 tsvagai atezvara venyu. Okay. Saka ndinofunga kuti maproblems ese aya ari kukonzereswa nekuda kwekuti apazivikanonzi baba varipi. Saka vakawanikwa nyangwe vakanzi vakafa pamwe vanoda kuisirwa dombo. Kuti zvinhu zvinake tinoshingirira tikazviita zvinhu izvo zvikapera hazvo zvitori nani. Okay. Ndo pangoriwo neshuwiro yedu ipapo. Alright, aiwa ndinotenda ndiri kukunzwai. Saka mati imimi makaberekerwa kuSouth Africa mama munhoroondo yawachitaura vanoti wakabva kuno kuiri nhumbu here kana kuti nhumbu yakabatira kuSouth Africa? Vanoti nhumbu yakabatira kuSouth Africa ikoko. Matarira vanoita nekuti mama vaita zvekutengesa kuSouth. Okay. Saka vanoti ndokwavakasangana nababa ikoko. Okay, wachikutaurirai matarira vanoita ivo ndo zvavanotaura kuti nhumbu yakabatira kuSouth vakasangana nababa kuSouth vachiita zvekutengesa. Okay. Pandaberekerwa ikoko taitogara kuSouth Africa kunonzi ku4 Ways. Okay. Ndokataigara ndakatozoya muno mu 2001. Okay. 25 years. Okay. Saka pandakangouya muno muZimbabwe ndakabva ndatanga kurerwa namama nemukoma wavo. Okay. Andinozombodzokera kuSouth Africa. Okay. Mama wangu vakupota vachienda vega vachitumira zvinhu vari ikoko vachidzoka. Alright, wachitogara ikoko. Vaita zvekungonotengesa ikoko vachidzoka. Okay. Vanga vasingagari vaingoita zvebasa vachidzoka kuno. Alright, aiwa ndinotenda aiwa matsanangura zvakanaka. So chirega timbotora mukana unoyu wekuti timbonzwawo kusaidi ravo mama vacho, timbonzwawo kuti zvakamira sei sezvo mama vacho varipo havana kuramba zvavo kunge vachiita hurukuro nesu vari pano. Saka regai timbonzwewo kusaidi kwavo. Right, mhuri yeZimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya yatinayo pana pazuva ranhasi. Mwana ari kuda kuziva dzinza rake kuti vabereki vake varipi. So tinokutendai nekuramba muinesu muchinzwa nyaya ino ngatibatsiranei tese tiri pamwe chete tinosangana kucomment section. Saka pari zvino izvi regai timbowane mukana wekuita hurukuro namama vacho tinzwe kuti vanotiwo kudii pamusoro penyaya iyi. Thank you. Mazvita ngatisangane muchikamu chinoteera. Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake, platform ino iyi yakasununguka pachena. Asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake. Kune havo vanofarira, vanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi. Tinokupaiwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport. Misoti yangu ichaku
sindinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe tadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri, saka so tati no regai timbogarawo pasi namama timbonzwe side rawo, tinzwe kuti zvakamira sei. Tambonzwa side remukomana achitsanangudzawo matsanangudziro enga achiita, saka toda kuti timbonzwawo kuside raamai, tombonzwawo kuti zvakamira sei. Ichokwadi here chinge chichitaurwa nemukomana kana kuti pane paenga achipangura kana kuwedzera? So chiregai tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu. Mama makadini? Tiri makadiwo. Ndinofara mama, kuri sei kumba? Aiwa, kuri right. Vari sei mhuri yenyu? Aiwa, mhuri yakanaka. Sorry mama, takuita kunge vanika takukunetsai. Tisu takudainzaiwo panapa. Tikati timbogarawo pasi zvina mama tichimbokurukura, tichimboonesana kuti zvinhu zviri kufamba sei. So uye mukomana munomuziva? Ndinomuziva, mwana wangu. Okay. Alright, aiwa, ndinotenda mama. So muchidimbo ndaida ngobvunza zvangu kuti mukomana uyu akaberekerwa kupi? Akaberekerwa South Africa. Okay. Alright. Mungakwanise kundiudzawo here nhoroondo yacho mbichana kuti akaberekerwa kuSouth Africa zvakafamba sei, kuzoti auye kunoku akaberekerwa kuSouth Africa, something like that? Ndaitengesa madhoiri. Ndairokisa madhoiri ndichienda kuSouth Africa. Okay. Ndotengesa. Ndopandakazomusununguka. Ndamusununguka kuSouth Africa. Ndobva ndichitengesa madhoiri kudaro. Yeah. Ndakazomutsvagira kamusikana waisara naye. Okay. Ndodzoka kuno. Ndadzoka kuno ndichidzokerako. Ndomasunungukira ndakaita mwana wangu. Ndobva ndazoti after 5 years ndobva ndazodzoka kuno kuZimbabwe. Alright, vamazo. Pari zvino ndiri muno. Vamazogara permanent kuno. Alright. Saka uyu mukomana uyu makamuberekera makamuzvarira kuSouth Africa. Alright. Saka nhumbu yake yakabatira kuno here kana kuti ikoko kuSouth Africa? Ndakabva kuno ndine nhumbu yake ndichienda kuSouth Africa. Okay. Vamazondomuzvarira ikoko? Vananomuzvarira ikoko. Alright. Aiwa, ndinotenda mama. Saka baba wake wari kupi? Baba wake ndini. Hapana vamwe baba wake ndini. Munoriwe mama kana muchidaro? Inini mwana uyu kukura kwake kana kubvira ari mudiki mwana wangu. Okay. Kusvika zvinezvi akure mwana wangu. Haana baba wake ndini, mai vake ndini. Ndazive izvozvo chete. Alright. Saka kana achida kuona baba anoonera pamuri, achida kuona mai anowaonera futi pamuri. Okay. Ndiri kukunzwai mama. Okay. Ko ndichiitawo hurukuro naye ari kutaura kuti ane mamwe matambudziko aari kusangana nawo nemhuri yake, akazosvikawo pakuzokwanisa kunge achiroora, but ari kuti ane mwana anombopota achidonha, mudzimai wacho anotombodainzwa kana iye anodainzwa kuchikoro achimhanya, mwana adonha. Akambokutaurirayo? Akauya akandiudza. Ini ndikatoti ndakambomuti uya kuchechi kwangu, ndobva aramba. Okay. Ini bva ndazonoonawo mwana, ndikamuona right. Okay. Ndikamuti iye uya tinamati, ndobva aramba. Nokuti mwana wangu Mike uya akakurawo futi achidonha. Okay. Mwana wake futi akudonha. Okay. Saka ndakuona kuti iyeka ari kutsvagawo baba wake, inge iye mwana wake ari kudonha baba wake varipo. Okay. Alright. Hey.
Saka imimi saamai muri kufungidzira kuti zvinhu izvozvi zvingagadziriswe sei mama, nekuti mukomana achitsanangura ari kutaura kuti maari kufamba ndogona kuita pamwe ndiri kuwedzera ndirini. Wati mauri kufamba zviri kunzi chii? Mese mandiri kufamba ndichida kubatsirwa zvokunzi taurai namai venyu kuti muzive kuti baba venyu vari kupi. Okay. Saka zvikureva kuti kusaziva kwandiri kuita baba loko kukonzeresa matambudziko ese andiri kusangana nawo. Okay. Ndo matauro avari kuita pandiri kufamba. Alright. Manzwa zvataura mwana ere mama? Ndiri kumunzwa. Anzi mandiri kufamba zviri kundodudzira kuti kusaziva kwaari kuita dzinza rake ndo kunogona kunge kuri kusimudza zvimwe zvinhu zviri kuitika zvamene kuti munoti chii? Ndiri kumbokumbira kumubvunza mai kuti pane matambudziko ari kusangana nawo. Matambudziko aya azoona aroora here kati matambudziko akaona kubvira ari mudiki here? Alright, wazvinzwa zvabvunza mama? Hongu ndazvinzwa. Matambudziko akatanga sandaroora mama, zvamunotoziya. Akatanga ndichitori mukomana ndichiri kutoenda kuchikoro chaiwo. Ndopa akatanga matambudziko iwayo. Kusvika nanhasi haasi kupera, ari kutowedzera nekukura kwandiri kuita. Okay. Mazvinzwa here mama? Ndiri kuzvinzwa. Matambudziko ari kutowedzera nekukura kwauri kuita nekuti ari kuda baba. Maiki, ndiri kukudza kuti baba vako ndini mai vako. Ukaramba uchitondibvunza zvakawanda handizoti wakudei. Asi Maiki, pawakafamba kumaprofiti wakafamba wakanzwa kuti ndini here ndiri kukuroya kana kuti matambudziko ari kubva kuna baba vako ndiye ari kukurwadza. Maiki, ziva kuti inini ndini baba wako. Hapana chimwe chandinotaura chinopfuura izvozvo. Okay. Tiri kukunzwai mama. Iwewe pawakambofamba uchienda kumaprofita kana kwawaifamba zvakambotaurwawo here kunzi kana kuti amai wako wane chekuita nenyaya? Amai vainzi havana chekuita nenyaya iyi. Asi amai vakufanira kutaura kuti baba vari kupi. Ndikaziva kune dzinza rangu zvinhu zvinotanga kundifambira. Okay. Ndotsanangudzo dzaringotaura kwese kwandiri kufamba kumaprofita. Okay. Muri kuzvinzwa here mama? Zviri kunzi imimi paakafamba hapana kana dambudziko, imi hamuna kumbobatwa kunzi amai munoroya, but nyaya ingoripo ndeyekuti mwana akaziva dzinza rake zvinhu zvinogona kumufambira zvakanaka. Dambudzo riri kuratidza kuti riripo nokuti inini ndini ndakazvara Maiki. Saka dambudzo riripo nokuti ndini ndakazvara Maiki, ndiri kumudza kuti ndini baba vake, ndini mai vake. Asi iye chaari kushaya chii senemu anayo? Kudya ari kudya, kupfeka ana sekuru vake varipo. Saka inini hapana chandinomuudza chakapfuura ichocho chokuti ada kuziva baba vake. Asi imimi mama, sorry ndimbokubatei muromo shoma. Ndiri kuzvinzwa mama, zvese zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Inini ndichitarisa mukomana uyu ndikuona ngefanika zvinhu zviri kunyanya kumudya mwoyo inyaya yekuti anongoda kungoziva dzinza rake. Senemu yamakamutoresa isenemu yani ndo senemu yababa wake here kana kuti? Isenemu yangu. Isenemu yenye mimi? Alright. Ko yake mama ndo pane nyaya yakapa? Yake ndiyo Jonasi iyoyo. Noti ndakapinda nenzira dzakawanda ndichimuriritira mwana uyu. Nhasi ondiudza kuti ada kuziva baba vake. Ezvezvi andidhonza kuya neni kuno. Hazvina kumboshata mama kuya. Handei mutauni. Handei kupi ndingoteera ndichiti mwana wangu wandakazvara ari wani Maiki. Ndauya pano ndakutoona imi makutondibvunza. Asi mimi ndimi roya rache. Ndimi mukoti wache here. Kuda kutongoonesa. Zvine zvana sekuru vacho handisi kutomboziva kuti vari kupi. Dai vari wandatoya nawo pano anamukanya. Vachikanyaira kuya kuzokuona iwe Maiki. Wondidedzera pano. Ndakubvunzwa Maiki akazoita sei? Maiki akazoita sei? Nhasi wakura Maiki. Imimi ndimi muri kutonga here? Hakusi kutonga mama. Ndosaka tauya kuno kuri Nyararo kusina vanhu. Inini ndatogumbuka. Zvototi inini handichatodi ndikuda hanzvadzi dzangu dziri apa, vaning'ina vangu vari apa, ana asekuru vangu vari apa, nokuti ndowakachengeta Maiki. Ini handichatodi zvese zvamakutonditaurira. Ndakutoenda. Ndoenda ini. Mama aiwa, toda kuti tionesane. Hapana kuonesana kwandinoita naye. Nokuti iye Maiki dai aiziva kuti akazvarwa, akachengetwa. Dai akati sekuru wake apa. Togara apa, totaudzana. Kwete kutanga amhanyira kuno. Mona kuti zvinoita.
Ayo, saka wana sekuru wacho wari kupi mama? Tinogona ere kutaura nawo? Hanzvadzi dzangu dziri pano dziziva. Kana dai da kuti zvitaura dakatora hanzvadzi dzangu ondigadzika apa. Mama zvakati kwete utanga amhanya kuyazonditorera makurukota nemaroya inini. Maiki pandakazvara pepa nemaroya ere iwe. Pepa nemaroya handichatodi handidi sanduza zvisina kana basa rese. Handidi ana mukanya ndakutonowatora izvozvi. Uye undiudze nyaya yako uchandiri pamaiki. Handichatodi zvese zvamuri kuita handichadi mama chi handichadini ndakutenda kana makundida uchazondidaidza zvakanaka kwete kundidaidza zvokudai pandakambokuzvara dai saka ndizvozvo Mike ndatoutaura ndoda ana mukanya vari apa ana sekuru wako unowaziva iwe usati ndatogumbuka izvozvo handichadi mwana wani unongandidare iwe handichadi ndakwenda kana imi muri kugadzirisa chisira mugadzirisa nemuri tu na Mike wenyu ina handichadi. Alright, aiwa mama Petinge ndikida kuti imimi muri munhu isisu tiri wano uyu mwana wenyu amuzonyanye kushinga moyo kusvika pakumuramwa mukamuramwa munomuramwirani. Alright, atanga ere kukubvunza nhasi nyaya yababa wake? Aindibvunza ndichimuudza kuti ini ndini baba wako ndini baba wako ndini mai vako. Alright, asi mamuone kuti zvinomudya moyo ere semwana kuti mumuti ndini baba wako ndini mai vako? Ndazvimudya hake mwoyo. Alright. Atondigumbura. Aiwa ndapanzwa mama. Saka imimi wana sekuru wari apa nehanzvadzi dzenyu nawaning'ina wenyu waripo munogona ere kumuudza kuti baba waripi? Ambotanga sei auya kuno achiziva kuti kuna nasekuru ambotanga auya sei kuno? Ana sekuru vacho ndakavabvunza vana chavanotaura vandoti taura namai vako ndovanoziva kuna baba wako. Ana sekuru vakasiyana ine iwewe ana sekuru vako vakasiyana ineni? Ana sekuru vacho havana chavanotaura. Mike usadaro wakura iwe wakura handiti mimi munduze chokwadi ana sekuru vanongonyara. Saka ndakakuhura ndozvauri kuda ndakakuhura ngango yacho yareba mama ndichikubvunza iwani yareberani ndakakuhura kuti ndakakuhura kana wanetseka pandakakuhura napo ndepapa bvunza apa ndo panoziva akandinyenga wacho wazvinzwa mama usati mama ndati chuya uvhure baba wenyu munawo imimi mukorokota wacho uya uvhure uone paakabuda napo ovhunza. Sindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe. So riganditore mukana wekukutendai ndo mamiriro akaita nyaya yacho. So ndofunga mangoona patasvika ndo patasvika asi ticharamba tichinyengetedza amai kuti tinzwe kuti vanogona ere kuti kutaura nesu kana kuti tozvifambisa sei. So wane mamwe mazano wanogona kuti tibatsirewo ku comment section kuti patambosira nhasi tingakwanise kutora matanho api kuti nyaya yedu ipfurire mberi uye zvakare mukomana uyu mukomana uyu akwanise kubatsirika. So thank you very much, tinokutendai. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV ndokumbira kuti musiya masubscriber YouTube channel yenyu, musakanganwa kufollowa Facebook page renyu, ku TikTok tiriko zvakare. Thank you very much. Ngatisangane zvakare mune chimwe chirongwa mazvita. Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake, platform ino iyi yakasununguka pachena. Asi hakuna mwana anogara na baba asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara na mai asingadi kuziva baba vake.
kune havo wanofarira, wanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi, tinokupa iwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport. Sindinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva.